Eso. Ndakona kuti inomuka yakachaimuka mamwe itimu haimuki zve. Ndoregere ndoinda shamwari. Kuti ndikade tadzoka guys. Tainda kunonzi kulocation kwachoni. Ngatibatsigwe na uyu. Ndokonikwa nevanhu. Kuti mhoro ichimhorosa vanhu. Vanhu makadii pano. Nemukadzi wako uya. Guys, chibata tainda kwaekere niyo zvindotohuta. Tainda kwacho kunotengesewa yekera ikoko tikainda tikanonokera vanhu mudzimba dzavo. Shamwari dzavava vanhu ndozadzotitengesera. Tabva tasvika kumba kwavo kuya. Mukadzi wacho akati kana mota ngaimire. Mukadzi wavava wafara pationa vasikana. Zvika zvitakuda kupona kuti tikadirigwa ichamuka kana kuti kwete. Fingers kotochiripi manje urichiwoneka kuti pane mufonire ambufonye nyiripi yasiya mota ndotora tora zvinyi kutakuvuta makumbo guys taiwana hatisi kuziva manje kuti harina kukuvara here bhatiri rachoni manje tainda kulocation mumvuma indasikatomuzivi hamuna chunhu aiwa toshada kuti tishandise chibhozi buri ringori 1 hanzi unodira uchibhalansisa mumire kuti umira ndichochi mene ndizame kutocha musazowanza mumwe ndekudii namatire guys mota yangu imuki sizorudedera kayo ndiri kuhuta zvine chando katondokwa nechando zingaitina Facebook ngatigadzire mota yaita iyoyo mune chinhu ino tinayo katoda kuzobhalansisa toibhalansisa sei manje umu hamuna umu hamuna chinhu mune chinhu iro hamuna chinhu mamusangana chinhu asi kutorashika ke ikuindepi mbomire umu mamuna chinhu umu Jetun. Mbomira tun. Umuya kuonekwa. Umuya yakawanda. Chibalansisa hii. Ukuona? Iri kuresa. Nozvaichapera. Yatofika. Ikakasira kupera izoyegerere. Mbomira tun. Mapedzera muri rimwe zve. Ndori neshoma racho. Ko iri ranga rakadii? Right. Wani momo. No, yeah, guys, for the people. Hatisi kuziva kuti ichabvuma kumuka yakati bhatiri radii. Kuti bhatiri rina kutofa here sezvo musina chinhu. Ina handizvi zvemota. Saka ndatoikuwadza yakere tokuwadza bhatiri rachoni. Anobva uyu hanzi zvofanira kunangana izvi. Ukafara zvakadai zvese zvofanira kupera zvakanangana zvose kudai. Valaini zvo. Murisei vanhu. Hai people, murisei. Tombotry kugadzira mota yasisi kuti vaende kwavari kuenda panapa. Otherwise murisei sei. Wada kustamonya ka. Watazomutora majaketi ka. Tazomutora majaketi. Dai moto yakachimuka. Ni change refe ye10. Munhu mari kuti. Ndongoda muchacha mari. Ndisiva. Vasikana semunhu dayamuka ndobva yanakidza zokuchachara kuti chema kudai tozorava tese panapa chiuya chijump start toni no uchagovata papese izvi ndotopinda mubhutisi ndopinda mubhuti motozotaimira mangwana kuti munzi kuti yatadii tara kunotsvaka rimwe bhatiri kutongoijamba tofana kudii hamene kuti ichaita here bhoza patadira zvatadira zvacho izvozvizvi saka handisi kuti afarika kwazvo
ndodini manje chini ngiri ndacho chaindepi chikepi uyo havana majambera nzvimbo ino aiwa kana vasikana nomunoto nhora batai funi yangu tione kuti tadi hai inoda kuti bojambiwa haina kana chuni iserolaite yangolaita bvaitodzima yamuchina haina moto titsvage majamba ndipefuni andipepenge yatodzima iri saka hatizi kuti apa patichadini manje takuda kuonoti tikambona ikajambiwa tinomuka here mwari wei ndoda kuti ikamuka mota ike handimiri handitsauka handidii ndokusvika ndasvika kumba havana here gaizi tiri kudotochairwa mari kujambiwa here vasikana handina magulovhosi ha vasikana ingotibatsirawo zvenaibhudhi zviri sei hanzi chi hana hanzi tipe mari kauda kujambiwa vasikana kwava vechikombe hana majambeyo anoda majamba upenyu mutoro zvokwadi iwe right ndachinja ndakune imwe Facebook type hapana futi edi button vana ngaimuke shuwa ngaimuke manu uri sei handidei ndamboekera tatombokuekera new battery izvo zvine patiri mumvuma muyondoriwa nepi ndinoda kuti tikwanise ngosesekedza mangwana pamwe totsvaka rimwe dzva hamozvo ndiri pachicken slice ini taitomboenda mulokau ndokwatandowana maoiri wati inonzi mvura dzacho idzodzo kuti ndikwanise kusimuka saka manje ndakuona kuti wakambotijamba inomuka here kana yatongomuka ndakutongorova handiriwo nini yekera yacho handizivi kuti chii hapana chandiri kuona ini ndosipana ini atanzi zvakasipana ndozvataura vane mota zibangwira vanero murombaro vechinenguo gasi nditi nditsvake hekera mvura dzacho todziwana nditi ndichimutsa ndizvozvandina chisipana vane mota dzavo vanhu vane mota dzavo dzakakura vambotipi zvunavo ndambozvizama izvizvi nongokuzoti 2.5 utoenda aziraivi ndiri mudondo zvendodini ndoda kuregera visaiba tiri muri ise pamota iri pedyo ipapo kwemaminitsi mozesa pamota yenyu ndosipana yari kutsvaga kuti tindofunga tiite izvozvo here saka sipina handina sipana ini ndizipana yacharitozi kuti yakaita sei saka gationa kuti ari sezvo achizivawo zvemota ari kumiramira achitsvakawo uyeyekerawo tomusirawo $6 $5 kuti waita basa ini ndisarawo netogeti ndodini hapana pangambovatiki madzimai pari kutonhora zvisingaiti handiri kushayiwa edi button ini ndiri kushayiwa kuti peno edwa ndepapi handipaoni haina edi button handizivi kuti wai ndisingakwanisi kuedha vanhu handigoni kuiedha ani pazvipo ndikwadzeni waya nerake tonoda kudii manje hanzi wodini manje hanzi wakuita sei korakabvisa sei madi
saka apa takuita sei kuti imuke. Aya apa ndigoni kuekera winda richatodi kudzaka. Ini zvekuvata pano ndikunamata nezita racho in the name of Jesus. Motamuka mudondo muno handisi kutomboda kana mubata chando chandikuwa bodo ndodini ndistate hanzi hapana. Ndatobatsigwa nemunhu wemumvuma ndiye watozoenda nesu kunotsvaga zvada kutsoka kuloka uko kwatondionawo munomvuma. Saka manje brother yake ndiyo yakutotibatsira panapa. Hino manje isusu takunamata nezita raJesu kuti zvese zvachida zvaita ichimuka kusvika ndasvika nyangwe ndikanzwa kuti ndida kutsauka ndotongoinda kuba straight apa ndimiri ndoda kuita panapa. Ndotsvaka rimwe bhatiri mangwana because right now hapana kwandoritsvaka ini pamvuma kuno ndichoenda kutaundi ndichida kutaundi mumasvingo kana mugwero hamozviona. Indoda kutovata wakumba kwangu nhasi chaichaichai ivopindawo mujita rinoti fe ndondotsvaga zvimao zvigubhu ndozviputira woti ndikuti ii chandochitira ndipinda apa kungonamata dai kachimuka. Aba budha vatonhorwa guys chatotirwa nhamba dzavowo hamuzviona. Ngaimuke in the name of Jesus. Tamira panapo almost 2 hours izvozvi tingori pana 3 vana Washington pamwe manje Yesu isu guys zvinogwadza wasina mukwidza pano handiti ndamukwidza pano ndiri kuda kumufonera kuti ndimuti pana kukwidza paya mota yabva yadzima akunonzwa kuti atosvika Harare uri majina yekuti ndamira pano maawa mangani watosvika na 10:30 inasatombozona kuti dzatoo kuma10 ndovata ndichifamba ndozokondinya kunda kwachireya zuva rovira mangwani akuti hai ndodini dai ndandawana pekuedha ndapashayiwa ichi chimaki ichi chienvelope ichi chipin ndambototaurawo nevanhu nyaya nganditi hei ini ndimboona kuti ndoedha sei ndimbozvionini simo hai hapana edhi ndapana kana ichi chinorevewe ichi ndechitime ichi ndechi alright but yangoti kar simudzai hapana chabuda yaone zvaikuita ingoti kakakakakakaka handisi kuziva kuti manje chii ikutoradza kuti pamwe iroro handinawo moto wona zvari kuita zvokuradza kuti hatina moto ndovabvisa pakere yatoti ka yangoti kabva yatodzima nyangwe ndikada izvozvizvi inanodzokorera one zvairi kuita iyo uyaone iri kuita zvokuti ikutondiradza kuti zvainomboita kana isi bhatiri riri flat ndo zvairi kuita yangobaka dashboard iyo yangobaka dashboard iri bhatiri rani iroro iringobaka yabaka dashboard chete ndadzima izvozvi
iyo yabva yadzima. Saka ndisi kuziva kuti chii manje. Kasaundi kairi kuita kakana bhati rangu ini riri flat ndo yari kubuda apapa. Kuti kakakakakakaka. Zvakaoma mweri. Zakumota kwangu yakurapa. Yangoti karara bhadzima. Ndoita nebhatani. Nhasi ndinotopavata pano guys. Kavata pano vanhu vachavasi kuda nemajampa avo. Tingotsvakawo majampa. Zviri sei? Ibho. Akaoma. Daita totanga kutogadzira kutomuvata mumusi. Bye bye guys. Nganipoinda ine stress yangu.